iyo ndichasvika pawira, netsitsi ndichamira namuponesi, ndichawa nenyeredzi here, ndichawa nenyeredzi here, chiremba mumanheru zuva rawira, nomuka ndaponesa towe kumusha, ndichawa nenyeredzi here, musimba ratenzi ndoda kunamata, ndiwe semuwani wemweya, nyeredzi yekupenya ingawe yangu, pamusi unotyisa kwazo, ndichawa nenyeredzi here, chiremba mumanheru zuva rawira, nomuka ndaponeswa towe kumusha, ndichawa nenyeredzi here, ndichafara ususu wa Jesu, nomuparukudzo narini, zvichandifadza mumusha wendarama, kuti ndikawana nyeredzi, chiremba ndichawa nenyeredzi here, chiremba mumanheru zuva rawira, nomuka ndaponeswa towe kumusha, ndichawa nenyeredzi here, ndichafara kuona usu wa Jesu, nomuparukudzo narini, zvichandifadza mumusha wendarama, kuti ndikawana nyeredzi, chiremba ndichawa nenyeredzi here, chiremba mumanheru zuva rawira, nomuka ndaponeswa towe kumusha, ndichawa nenyeredzi here, ndichawa nenyeredzi here, chiremba mumanheru zuva rawira, nomuka ndaponeswa towe kumusha, ndichawa nenyeredzi here. Ndokuchingamidza Mose muchirongwa chedu chekudzidza Bhaibheri chatiri kuwana paBABN vakabatana neMSU SDA Alumni. Mukati mezuva ranhasi toda kudzidza nhau yekuponeswa namunhu kwemunhu naMwari, yatingatiwo zano raMwari rokuponesa. Ndinofarira kupa chidzidzo ichi musoro wenyaya unoti chishamiso chazvose. Nemuimbi unoimba unotiko chishamiso kubuda kwezuva, chishamiso kunyura kwaro. Anotaura zvishamiso zvakasiyana siyana zvatinoona muzvisikwa zvaMwari, asi anoti chishamiso chikuru pana zvose ndechekuti Mwari wandida. Saka mukati mezuva ranhasi ndo pfungwa yatoda kutarira yokuponeswa kwomunhu. Takadzidza kumashure tikaona chitema chichipinda panyika, tikaona chitema chichiwondonga upenyu hwavanhu. Mwari haana kusiya vanhu vasina tariro, wakatsvaka zhira yaangagona kuvabetsera nayo kuti vagone kuponeseka. Tikadzidza pfungwa iri pana vaRoma chapter 3 verse ya 23 inoti kudii?
nokuti vose vakatadza vakasasvika pakubwinya kwaMwari. nokuti vose vakatadza vakasasvika pakubwinya kwaMwari. Bhaibheri rinobudisa pachena kuti vanhu vose vari panyika vatadzi. Riri kuti vose vakatadza, rakanyora in past tense. Harisi kuti vose vachatadza, riri kuti vese vakatadza. Kureva kuti kutadza kwavanhu chinhu chakaitika zuro, vazhinji vasati vavapo. Ipfungwa inotsimbidzirwa zvakare pana vaRoma chapter 5 verse ya 12. Verenga munhu waMwari. Saka zvivi sezvo zvakapinda munyika nomunhu mumwe, rufu rukapinda nezvivi, saizvozvo rufu rwakasvika kuvanhu vose nokuti vose vakatadza. Saka Bhaibheri riri kubudisa pfungwa inokosha panapa kuti zvivi pazvakapinda munyika, zvakapinda munyika nomunhu mumwe. Munhu mumwe wacho ndiani? Ndibaba vedu Adhamu. Muchaona kutiko mapisarema 17:23 inobudisa pfungwa yekuti Mwari wakaita marudzi ose avanhu achibva kuno mumwe chete. Saka vanhu vose pavakasikwa, vakasikwa vari muna Adhamu. In fact, vara rokuti Adhamu rinotoreva kuti dzinza ravanhu, mankind. Saka Mwari paakasika Adhamu akatisa tose isu tiri muchiuno chake, akatisika tose tirimo muna Adhamu. Adhamu paakatadza pana Genesis chapter 3 akatadza nedzinza rese ravanhu riri maari. Bhaibheri roti pakatadza Adhamu vanhu vose vakabva vanzi vatadzi. Ndosaka vhesi riri kutiko nokuti vese vakatadza vakasasvika pakubwinya kwaMwari. Saka tikurarama munyika ine vatadzi, tikurarama munyika ine vanhu vari kuzvarwa vari vatadzi. Munyika yakadai Bhaibheri rinobudisa pachena kuti mweya unotadza unofanira kufa, asi Mwari une zano raainaro rokuti vanhu vazvarwa vari vatadzi, vanhu vanofanira kufa vagone kuwana upenyu husingaperi, vagone kusunungurwa mubva muutapwa hwavari hwechitema hwavanozvarwa vari varimo. Saka toda kudzidza pfungwa iyi nhasi tione kuti Mwari unotibetsera sei kubva muchimiro chatinozvagwa nacho. Taona isu kuti munhu wese hakuna uri seri kwechitema. Everyone is born infected and affected by sin. Hakuna uri seri kwenyaya iko zvino tiri kuvhunduka tichitya covid yakatimomoterai, asi inogona kupera iwe usina kubatwa nayo. Ini ndiri kuti mukati mezuva ranhasi ngativhunduke titye chitema, nokuti hakuna usingazvarwi asina chitema. Everyone is born infected by sin, and upenyu hwedu tose is affected nedambudziko rinonzi chivi. Genesis chapter 3 verse ya 15. Ndichaisa ruvengo pakati pako nomukadzi, napakati porudzi rwako norudzi rwake, iro ruchapwanya musoro wako newe uchapwanya chitsitsinho chako. Na Mwari aona kuti munhu atadza. Nhoroondo inoti kunoita mariro kudenga, nokuti kutadza kwemunhu kwaireva kupesaniswa naMwari. Mwari zvaakasika achida kuti zviitike panyika, zvokuti munhu azadze nyika yose nokubwinya kwaMwari, zvakanga zvisisagoni kuti zvirambe zvichiitika nokuti munhu akanga awira muchitema. In fact, nemhaka yekuwa kwomunhu, munhu wakanga apesana nesource of life, akanga apesana nepaifanira kurarama napo, akanga apesana naMwari. Saka zvinoisa kusuwa kudenga, nhau dzichisvika kungirozi, ngirozi dzinokahlamara nokutadza kwakanga kwaita munhu. Panoshayikwa vanogona kubetsera munhu panyika, nokuti ivo vanhu pachezvavo vakanga vapinda vose mudambudziko. Saka nyika yapinda mudambudziko, hakuna munhu wakanga achazvarwa panyika waigona kuzobetsera vanhu. Saka ngirozi dzinokahlamara kuti zvino nhau iyi inofamba sei. Saka kunonzi kunoita dare kudenga, ndozvinoreva nhoroondo. Kwaita dare kudenga kunonzi raiva pakati pababa nemwanakomana wavo, mwanakomana wavo Jesu naMwari Baba. Kristu unoenda pamberi pababa, unonzi ukaenda kwekutanga akadzoka akasuwa. Nhau yakanga iripo, toita sei nemunhu atadza, nokuti munhu wakufanira kufa, munhu wafanigwa neguva, nokuti vese vatadza. Kunonzi wakaindapo akadzoka akasuwa, akaenda gwepiri akadzoka akasuwa. Ngirozi dziripo
dzichishaya kuti todini nenhau yekuwa kwaita munhu. Unoenda ketatu pamberi pababa, unodzokapo akafara ane nyemwerero. Ngirozi dzinoti zvaita here kunonzi tawana zano ratingashandisa kugona kudzikinura munhu kubva muchitema maapinda. Zano iri richitsanangurwa rinonzi rakaisa kusuwa pamberi pengirozi, rakaisa kusuwa pakati pavatumwa. Zano iri rakanga riri rei? Tichidzidza pamusoro penyaya iyi kunonziko pana Zakaria chapter 6 verse ya 13 inoti chii? Ndiye uchava katemberi ya Jehovha. Come on. Iye uchava noumambo. Uye uchagara pachigaro chake achibata ushe. Come on. Uchava muprista pachigaro chake choushe. Rangano yorugare ivo vaviri ichava pakati pavo ivo vari vaviri. Saka rangano yokudzosera rugare pakati pavanhu, yokudzosera rugare rwakanga rwatama nemhaka yechitema, yaiva pakati pavo ivo vari vaviri, Mwari Baba naKristu pache zvake. Ndo nhau yakauyiwa nayo naMwari pavaiuya kuna Adhamu. Mwari paakazodzika otsvaga Adhamu pana Genesis chapter 3 apinda muchitema, wakatozodzika kudenga ava nesolution yedambudziko rakanga rapindwa naro naAdhamu. Haana kuuya akabata punishment kunyange munhu akanga atadza. Mwari wakatozodzika pasi wabata solution. Abata solution unonosvika otiko ndichaisa ruvengo pakati pako nomukadzi, achitaura kunyoka. Zvikanzi napakati perudzi rwake nerudzi rwako ndinoida nechirungu inoti I will put enmity between you and the woman and her seed and thy seed. Panoshandiswa vara rekuti seed risingular not seeds, kureva kuti hadzidzi modzi dzese dzemukadzi dzaifanira kuzorwa nenyoka, asi paifanira kuita modzi imwe chete yaizozvarwa nemukadzi. Iyi modzi iyi ndo yaizogona kudzikinura vanhu padambudziko ravakanga vapinda. Saka Mwari unodzika kuya kuna Adhamu. Mwari achitaura kunyoka adzika, wakapa Adhamu hope yokuti dambudziko rawapinda iri idambudziko guru asi rawana solution. Solution iyi ndo yatiri kuti mukati mezuva ranhasi chishamiso chikuru pana zvose. Nemhaka yechiri chishamiso nokuti Mwari wakanga aita zano ratisingagoni kutsanangura mumavara avanhu. Inoti chii vhesi? Roma chapter 6 verse ya 23. Nokuti mubayiro wezvivi rufu, asi chipo chokungopiwa chaMwari ndihwo upenyu husingaperi muna Kristu Jesu Ishe wedu. Saka zano raMwari nderekupa vanhu upenyu husingaperi, vanhu vasisina kufanirwa noupenyu husingaperi. Vangani vanhu vasina kufanirwa noupenyu? Vanhu vose, nokuti mubayiro wezvivi ndihwo rufu. Asi Bhaibheri ratiudza zvakare kuti vose vakatadza. Saka dzinza ravanhu kubva kuna Adhamu kusvikira kuchilast born chichazvagwa Kristu asati auya, vose vakanga vakafanirwa nokufa nemhaka yechitema chakapinda panyika kupfurikidza naAdhamu. Bhaibheri roti mubayiro wechivi rufu, asi chipo chaMwari chokungopuwa pachena upenyu husingaperi muna Kristu Jesu Ishe wedu. Saka dzinza ravanhu rinotemegwa rufu, asi Mwari une chipo chaanoda kupa vanhu. Chipo ichi ndo chiri kunzi hachiuyi zviri ordinary. Chipo choupenyu chakavigwa muna Kristu Jesu. Wawana Kristu, wawana chipo chaMwari choupenyu husingaperi. Saka Mwari zvaakaita, wakatora nzira yokutiponesa ndokuiviga muna Kristu. Kristu Jesu ndiye akuuya kuzopa vanhu upenyu hwavarasikirwa nawo nekuda kwechitema muna Adhamu. Saka Kristu unouya ndo zano raMwari. Iri kuti kudii pazasi? John chapter 3 verse 16. Nokuti Mwari wakada nyika nokudaro kuti wakapa mwanakomana wake akaberekwa mumwe woga, kuti ani nani unotenda kwaari arege kufa asave noupenyu husingaperi. Zvikanzi panapa Mwari wakada nyika. Nyika yaakada ndeipi?
nyika yaakutaurwa pano yasiyana nenyika yaakasika pana Genesis chapter 1 verse 26. Mwari paakasika pana Genesis chapter 1 verse 26 akasika munhu aiva nomufananidzo wake. Asi panapa pataakuverenga pana John chapter 3 verse 16 taakutarisa Mwari achida nyika yawira muchitema, nokuti ava kutarisa nyika yava kuda kupuwa chipo chaKristu. Nyika yakasikwa naMwari akaida isina chitema, yakanga isina need yokupuwa chipo chaKristu. Asi nyika yataakutaura pamusoro payo, vanhu vakazenge vorarama panyika, chitema chapinda. Mwari atarisa dzinza ravanhu, unorida, asi iko zvino manje rava muchimiro chisingadikiki. Asi Mwari arida, unotiko ani nani unotenda muna Kristu haazofi, asi anova noupenyu husingaperi. Saka zano raMwari ngatibatise pfungwa tichinda mberi. Zano raMwari kupa vanhu upenyu husingaperi, upenyu hutakambosikwa tiinawo, asi takarasikirwa nawo nemhaka yechitema muna Adhamu. Saka hakuna unozvarwa ane right yeupenyu husingaperi. In fact, upenyu hwedu hwatinawo mukati mezuva ranhasi is proportional life, upenyu hwokukweretegwa hwatakapuwa naMwari kuti pamazuva okurarama panyika mashoma tinawo tinofanira kuita sarudzo yokugamuchira upenyu husingaperi muna Kristu Jesu kuti tigone kuzviwanira upenyu husingaperi. Asi mazuva edu mashoma anotaurwa naJobhu unonzi mashoma azere nokutambudzika, kwai tinobuda seruva tosvava semimvuri, isu hatigari panyika nokuti upenyu hwedu ndohwokukweretegwa. Asi muchaona kuti chero munhu akafa yava chemberesi isina meno, wava kuma 90-100 years, vanhu vanochema vachiti dai ambowedzegwa rimwe zuva, nokuti matiri mune pfungwa inoti tinofanira kurarama nokusingaperi. Asi pfungwa iyi inokoneswa nemhaka yesarudzo yatakaita muna Adhamu yokushara chivi kuti in the place of righteousness. Asi Mwari une zano rakanaka rokuti vanhu vakashara chitema vagone kuwana upenyu. Asi zano iri rakavigwa muna Kristu Jesu. Toda kuona pfungwa yokuti Mwari aizopa vanhu ava upenyu sei muna Kristu. Verenga shamani Filipi chapter 2 verse 5. Ivai no moyo uyo wakanga uri muna Kristu Jesu. Iye kunyange akanga akafanana na Mwari. Kunyangwe iva akafanana na Mwari. Ana kuti kuenzana na Mwari ndi chinhu chinofanira kubatisiswa. Asi wakazvidurura iye akazviita muranda akafanana na vanhu. Isachigumwe ipapo. Bhaibheri riri kuti panapa ivai nepfungwa yakanga iri muna Kristu Jesu. Pfungwa yakanga iri muna Kristu Jesu ndeipi? Zvikanzi kunyangwe aiva akafanana naMwari, kunyangwe aiva Mwari, haana kuti kuenzana naMwari chinhu chingabatisiswa, asi akazvidurura akazviita muranda akafanana navanhu. Zano raMwari rokuponesa rakakahlamadzwa ngirozi, nokuti raisanganisira kuti musiki aite chisikwa, raisanganisira kuti Mwari aite munhu. Zviri kunzi panapa neBhaibheri, Kristu Jesu kunyangwe aiva akafanana naMwari, haana kuti kuenzana naMwari chinhu chandingabatisisa, asi akati izvi ndorasha, ndokubva azvidurura akawanikwa nomufananidzo wemunhu. Zano raMwari rokuponesa raisanganisira kuti Mwari musiki chiite chisikwa. Nemhaka yeJesu paakaenda kwokutanga nepepiri aidzoka akasuwa, nokuti nhau yaivapo yaiva yokuti haugoni kuinda kundobetsera vanhu iwe uri Mwari. Unofanira kupinda muchimiro chavo vechirungwa nechirungu chavanotaura. Tandofarira kuti kana uchida kuhwisisa dambudziko romunhu zviise mushangu dzake. You need to put yourself in their shoes so that you can experience and help better vanhu ava. Saka Jesu kuti agone kubetsera dzinza ravanhu waifanira kupinda mushangu dzedu, azive zvazvinoita kuva munhu munyika yechitema, agorarama asingatadzi, agondofira. Bhaibheri rinoti iye wakanga asingazivi zvivi wakaitwa kuti ave zvivi nokuda kwedu. Saka waifanira kudzika ofanana navanhu. Akanga asingagoni kuti adzikinure vanhu ari Mwari, asi aifanira kuti afanane nevanhu. Bhaibheri rinotiudza pataverenga kuti kunyangwe aiva akafanana naMwari,
haana kuti umwari chinhu chandingabatisisa, asi akazvidurura akazviita muranda. Haana kuita munhu akasikwa naMwari chitema chisati chapinda panyika, nokuti munhu akasikwa naMwari chitema chisati chapinda panyika akanga asiri muranda. Asi uyu Jesu manje kunonzi wakazviita muranda. Saka akapinda muchimiro chomunhu wakanga ohwazhara, onhu wadikita, munhu wakanga arohwa nemaconsequences echitema. Saka munhu Kristu unodzira kuuya palevo yavanhu vari kurarama panyika kuti afanane nawo. Nyaya yacho mukadzidza Mwari zvaari, nguva yaMwari nenguva yavanhu yakasiyana. Mwari unobva kusingaperi achiinda kusingaperi. Imwe ndima inoti ko ndiye anonzi wakakwegura pamazuva ake. Kuri kunziko ukasangana namadhara okuma 60s okuma 70s ukati mudhara pamazuva enyu zvazvakamira sei, mudhara pfungwa dzinomanya kuinda pagrowth point, akaisa wireless pamafudzi, ane afro yake, akaisa afro komumusoro achitamba tsuro namutsai, vakapfeka mahivhu avo. Unonzwa mudhara kuti mufana pamazuva edu nyika ichiri kuzipa. Na madhara atiko iko zvino anenge otiko iko zvino kwango chakura hacho iko zvino vanenge vodemba mazuva ouchaya hwavo, vanenge vachiti pamazuva edu, asi iko zvino takwegura. Asi patinotaura pamusoro paMwari unonzi wakakwegura pamazuva ake. He is very old in his youthful days, nokuti zvaakanga arizuroka ndozvaari nhasi, ndozvaari nokusingaperi. Saka Jesu waibva kusingaperi achienda kusingaperi. Jesus was from eternity to eternity. NdiMwari wairarama nyika ino yakatozosikwa, nokuti ndiye akasika. Iye agara aripo panotanga nguva dzavanhu, iye akanga agara achirarama munguva yake. Asi Bhaibheri riri kuti Christ stepped out of eternity into time. Ndokukwana panguva dzavanhu, ndokubva kwaakanga aripo sokunyika isati yavambwa, ndokupinda mutimeline yavanhu. Musoro wedu wenyaya kuti chishamiso chazvose kuti Mwari watida. Kristu ndokusiya umwari, ndokufanana navanhu. Fanana navanhu, unorarama savanhu panyika. Bhaibheri ratiko wakazvidurura akazviita muranda. Wazviita muranda akafanana navanhu. Waifanira kuti afanane nevanhu, agoedzaniswa navanhu pazvinhu zvose. Verenga pazasi. Akatawanikwa nomufananidzo womunhu, akazvininipisa akateerera kusvikira parufu, irwo rufu rwemuchinjikwa. Saka Bhaibheri riri kutiudza kuti Jesu wakanga asingauyi kuzongorarama somunhu chete. It was a sacrifice on its own kuti Jesu aite munhu, asiye umwari, ararame sesu. Asi Jesu paanouya panyika achirarama, Bhaibheri rinoti ararama kwaiva nedonzvo rake kwaiva kundofa. Saka Bhaibheri riri kuti akazvininipisa akafanana nomunhu, akateerera kusvikira parufu, irwo rufu rwemuchinjikwa. Saka Jesu chaakawira panyika somunhu kwaiva kuri kuti agone kuzofa, nemhaka yaifanira kufa nokuti mubayiro wezvivi rufu. Saka waifanira kuuya as a super sub wokutsiva mhaka dzavanhu dzavakanga vaita. Mwari aizotitsivira isu zvatakanga taita paari. Bhaibheri rinoti pana 1 John is the propitiation of our sins, kureva kuti ndiye anotuvidza hasha dzaMwari. Hasha dzaMwari dzinomutswa nokunyepa kwatinoita, dzinomutswa noupombwe hwedu. Hasha dzaMwari dzinomutswa nezvakasiyana zvedu. Zvose izvozvo zvinonoperera pana Kristu. He is the propitiation. He becomes a propitiation. How? Nemhaka yokutiko iye Jesu paakauya wakauya kuzofa. Saka Bhaibheri rinotiko Jesu paakauya wakauya kuti azofa rufu rwomuchinjikwa. Dai aenda kuchikoro navamwe, vanhu vachinzi kana wakura unoda kuzoitei, vamwe vachitoda kuzoita vana chiremba, vamwe vachitoda kuzobhurutsa ndege, vamwe vachitoda kuzoita vana makanika. Jesu aiti ini kana ndakura ndichazofa. Ndo chaakanga akafambira, kuzofa panzvimbo yavanhu kuti vasafa. Sekutadza kwatakaita muna Adhamu, Mwari akatora isu tose akatisa muna Kristu
kuti Kristu paanofa nesuwo tigonzi tafa muna Adamu. Saka muchaona pfungwa yokutiko Jesu paakauya wakafanira kuya kuzofa, iye wakanga asingazivi chivi wakaitwa chivi. Muchaona kuti we needed God for our creation, for our redemption, because creation power is equal to redemption power. Takanga tisingagoni kufigwa nengirozi, takanga tisingagoni kufigwa nemunhu akanaka. Paida Mwari pachake kuti afe, pakanga pasingadi munhu. Ndosaka Bhaibheri kuti kunyangwe aiva Mwari akaifanana nomunhu. Nemhaka yei? Because creation power is equal to redemption power. Ndimapisarema 51 verse ya 10, David achita munamato wekuponeswa anoti, sikai mandiri mwoyo mutsva Mwari, sikai mandiri. Pfungwa yokudzikinura iyenderana nepfungwa yokusika. Pana vaKorose chapter 1 verse ya 16 inotaura pamusoro paKristu, inoti kudii? Wakorose 1 verse 16. Verse ya 16. Nokuti maari zvinhu zvose zvakasikwa zviri kudenga kunyangwe zviri panyika, zvinoonekwa nezvisingaonekwi, kana zviri zvigaro zvoushe, kana ushe, kana vabati, kana masimba, zvinhu zvose zvakasikwa naKristu zviriko nokuda kwake. So we were only not given a gift by God for our redemption, but we were also given a gift of God. Regai ndidzokorodza, atina kuzviwa munhu waMwari dzokorodza, inda akudzokorodza. Mwari paakatipa nzira yokuti tiponeswe nayo, haana kungotipa chipo saMwari, akatipa chipo chaMwari. We were given a gift of God himself. Ndokubva auya akaita munhu. Ndosaka 1 Timothy ichitaura kuti apa pane nyaya pa 1 Timothy chapter 3 verse ya 16 inoti kudii? Hakuna ungaramba chero une nharo. Chakavanzika chokunamata chikuru chinoti kudii? Iye wakaratidzwa panyama, kuti Mwari wakaratidzwa panyama, wakaruramiswa pamweya, wakaonekwa navatumwa, wakaparidzwa pakati pavahedheni, wakatendwa panyika, wakakwidzwa mukubwinya. Hakuna ungaramba kuti chakavanzika chokunamata chikuru, beyond all controversy, great is the mystery of godliness, that God was made manifest in flesh. Mwari waonekwa achifamba panyama semunhu. Zvikanzi hakuna ungaramba, zvakafanana nokuti nhasi tokupa 2 lita yekoko toti iise muchi 300 mils chibhodhoro, pashaikwe inoteuka yose ikwane imomo. Hakuna ungazvitsanangura. Tiri kuti mukati mezuva rano chishamiso chikuru pana zvose kuti Mwari watida Kristu Jesu ndokuratidzwa panyama, ndokuuya ari panyama kuzotakura zvivi zvavanhu, nekufa pataifanira kufa, nekurisangana nezvose zvataifanira kusangana nazvo nemhaka yechitema, kuitira kuti isu vatadzi tirege kusangana nazvo. Kana tatenda mune zvaitwa naKristu tigopuwa upenyu husingaperi. Verenga pazasi shamari. Hebrews chapter 2 verse ya 9. Asi tinomuona iye Jesu. Mira, yatangira pamberi. Asi iri kutanga iti asi tinomuona iye Jesu. Chii chakanga chaitika mashure? Enda pamusoro. Verse ya 7. Makamuita muduku zvishoma kuvatumwa. Iri kutaura pamusoro pokusikwa kwomunhu. Zvikanzi munhu paakasikwa wakanga ari muduku zvishoma kuvatumwa. Ipfungwa inokweretwa pana mapisarema 8. Saka rova. Okay, verse 6. Verse ya 6. Ko munhu chiiko zvamunomufunga? Kana mwanakomana womunhu zvamunomushanyira. Makamuita muduku zvishoma kuvatumwa. Ndo zvatanga tiri pakusikwa izvi. Mukamushongedza korona yokubwinya nokukudzwa. Mukaisa zvinhu zvose pasi petsoka dzake. Nokuti pakuisa kwake zvinhu zvose pasi pake, haana kusiya chinhu chimwe chisina kuiswa pasi pake. Hapana chakasara chisiri pasi pomunhu. Zvino tigere kuona kuti zvinhu zvose zviri pasi pomunhu. Bhaibheri riri kuti pana pamira shama. Bhaibheri riri kuti ko pana munhu paakasikwa naMwari, Mwari akaisa zvinhu zvose pasi petsoka dzomunhu. Pamusoro paMwari hierarchy yake yaiti Mwari ndiye anotanga, ngirozi dzichitevera, kotevera munhu. Zvinhu zvose zviri pasi
pemunhu, asi pari kunyorwa naPauro achinyora kuvaHebheru ari kuti ndigere kuona chinhu chiri pasi pemunhu, kureva kuti munhu achinjana place nezvinhu. Munhu adonha kubva paakasikwa ari naMwari, munhu awa, munhu paakambosikwa ari pamusoro pemari achiudza Mwari zvokuita, iko zvino ndo inomudza vokutamba nawo, ndo inomudza vakadzi vokuwana, ndo inomudza mararamiro anoita. Munhu aiswa pasi pezvinhu, munhu akosikwa ari nechepamusoro, iko zvino ndiye apekupedzisira pavalue chain yoruponeso. Saka iko zvino muprista Pauro achinyora ari kuti tigere kuona chinhu chiri pasi pemunhu, kureva kuti munhu paakasikwa naMwari handipo paari awa. Zvino semunhu unodzidza Bhaibheri ndobva ndakasika kumanya kana ndichitarira kuti chinofanira kutevera iguva romunhu, nokutiko mubayiro wechivi rufu, kuwa kwaita munhu kuti achinjana nzvimbo nezvinhu. Munhu wakufanira kufa, nokuti ndakapaverenga panoti mweya unotadza unofanira kufa. Iko zvino humanity is now fit for hell, nokutiko iko zvino pavari apa paposition yatakuvaona inorwisa urombo handipo pavakasikwa vari naMwari. Pavava vanofanira kuona. Saka chiri kufanira kutevera munhu achinge adonha kuona guva romunhu. Asi vhesi ya 9 iri kuti kudii? Asi tinomuona iye Jesu. Pari kufanira kuonekwa guva romunhu, pari kuonekwa iye Jesu. Akaitwa muduku zvishoma kuvatumwa, aitwa muduku zvishoma kuvatumwa, akashongedzwa korona yokubwinya nokukudzwa nokuda kwokutambudzika kworufu. Anofanira kutambudzika nerufu nenyasha dzaMwari, kuti nenyasha dzaMwari anzwe rufu nokuda kwavanhu vose. Miraipa zvikanziko panapa tiri kumuona Jesu aitwa muduku zvishoma kuvatumwa. Waimbova chii asati amuduku zvishoma kuvatumwa? Waiva Mwari ari musiki, ari pamusoro, ndiye aiva pahierarchy yokutanga. Iko zvino ava kuonekwa ava muduku zvishoma kuvatumwa. Akasikwa ari muduku zvishoma kuvatumwa ndiani? Vanhu. Tisu takasikwa tiri vaduku zvishoma kuvatumwa, but tiri kufanira kuona guva romunhu. Tiri kuona Mwari aita chisikwa. Tati chidzidzo chedu chiri kuti chishamiso chazvose kuti Mwari watida. Taona Kristu pana waitwa munhu, aitwa zvikanzi chikonzero ndechei, zvikanzi unofanira kunzwa rufu nokuda kwavanhu vose. Saka Jesu akauya akaenda pamuchinjikwa, vakafira vanhu vose, zvikanzi ani nani atenda mune zvaitwa naKristu, kuti iye akanga ari Mwari aite munhu, ararame semunhu panyika, ararama somunhu agofa. Zvikanzi izvi zvaita kufa kwaita afira vanhu vose, kureva kuti mubayiro wechivi waifanira kutibata hauchatibati tose, nemhaka yekuti pane mumwe akabvuma kuuya kuzopinda panzvimbo pedu. Mwari wakatsvaga kutiponesa, asi nzira yacho yakanga iri yokuuraya Kristu kuti isu tigone kuwana upenyu husingaperi. Ndosaka ari kuti atida zvikanziko navaHebheru, uyo asina kurega kutipa kunyangwe mwanakomana wake. He did not spare even his own son. Asi wakamuchaya, akamurova, akaenda pamuchinjikwa, akanzi ngaende kurufu, ngaende kugehena. Muchadzidza mukaona kuti rufu rwakafiwa naKristu handirwo rwatinofa toso. Vatenda muna Jesu nevasina tose tinovata muguva, asi hatizi tose tichamuka musi unovuya Jesu. Hatizi tose tichasangana nerufu rwechipiri runosanganisira kuparadzwa nokusingaperi. Saka rufu rwakandofiwa naJesu rwakanga ruri rufu rwechipiri rwekuti vanhu vanofanira kuparadzwa nokusingaperi nemhaka yechitema ruviri. Munhu unotongegwa mhosva yake kamwe chete. Saka muna Kristu Jesu, sokutadza kwatakanga tiri muna Adhamu, Mwari ndo zvaakatiita muna Kristu, wakatiponesa muna Kristu. Iverenge pana vaRoma chapter 5 shamari izipi. Roma chapter 5 verse 17. Roma 5 verse 17. Come on. Nokuti kana nokudarika kwomumwe come on, nomunhu uyu mumwe. Verenga zvakanaka tanga. Nokuti kana nokudarika kwomumwe rufu rwakabata ushe nomunhu uyu mumwe. Kana nokudarika kwomumwe
rufu rwakabata ushe nokuda kwomunhu mumwe chete. Zvikuru avo vakapiwa kuwanda kwenyasha kwechipo chokururama vachabata ushe paupenyu nomumwe iye Kristu. Come on, Bazasi. Naizvozvo kutonga sezvakwakauya kuvanhu vose, kutongwa kwakauya kuvanhu vose nokudarika kwoumwe kuti vapiwe mhosva, kuti vanhu vapiwe mhosva. Saizvozvo nokururamisa kumwe chakauya kuvanhu vose, kururamiswa kwoupenyu kukavapo. Come on, Bazasi. Verse 19. Nokuti vazhinji sezvavakaitwa vatadzi nokusateerera kwoumwe chete Adhamu, vazhinji vachaitwa vakarurama nokuteerera kwomumwe. Naizvozvo vazhinji vachaitwa vakarurama nokuteerera kwoumwe. Haleluya. Saka Bhaibheri panapa riri kutiburitsira pfungwa kuti muna Adhamu tose takaitwa vatadzi, asi riri kutiburitsira pfungwa yakanaka zvakare yekuti muna Kristu tose tinogona kururamiswa. Bhaibheri riri kuti muna Adhamu tose takatongwa, asi riri kutiburitsira pfungwa zvakare kuti muna Kristu tose tinogona kuwana upenyu husingaperi. Muchaona pfungwa inokosha yokuti Adhamu paakauya ari baba vedzinza ravanhu, Jesu paanouya unonzi ndiye Adhamu wechipiri navaKorinde. Nemhaka iye ari Adhamu wechipiri nokuti Mwari wakaisa dzinza rose ravanhu maari zvakare. Kristu paakauya akararama panyika haana kuita chitema, ararama asina kuita chitema. Isusu sekutadza kwatakanga tiri muna Adhamu ndokugonawo kwatakaita tiri muna Kristu, nokuti wakararama isu tiri maari asina kuita chitema. Kristu ndokubva aenda pamuchinjikwa kune zvinhu zviviri zvaakaita zvatoda kudzidza tigogumira ipapo mukati mechidzidzo chedu chezuva ranhasi. Vakorinde wechipiri chapter 5 pavhesi ya 14. Vevenyura munhu waMwari. Vakorinde wechipiri chapter 5 vhesi ndiya 14. Toda kudzidza pfungwa yezvakaitwa naKristu akamira saAdhamu wechipiri, nokuti Bhaibheri ratiudza kuti nekudarika kwoumwe chete vazhinji takaitwa vatadzi. Muzano raMwari rokuponesa upenyu hwaakaisa muna Kristu akatiko nokugona kwoumwe chete vazhinji vachaitwa vakarurama. Vevenyura vhesi. Vakorinde wechipiri 5 verse 14. Vhesi ya 14. Nokuti rudo rwaKristu runotimanikidza. Ihwai rudo rwaKristu. Zvatinoziva chinhu ichi. Wakafira vose. Mumwe wakafira vose. Isachigumwe ipapo munhu waMwari. Pfungwa yokutanga mumwe chete wakafira vanhu vose. NdiJesu wakafira vanhu vose. Kuti rufu runofanira kusvika kwatiri nemhaka yechitema rusati svikiri. Saka Kristu paakafa pamuchinjikwa tose takafa pamwe chete naye. Wakafira isu tose kuti iwewe neni mukati mezuva ranhasi kana tatenda chipo chake chaKristu tigone kusasangana nerufu runofanira kutiuraya, nekuti tatenda kuti muna Kristu wakatifira kare. Verenga pazasi. Zvino vose vakafa. Bhaibheri roti mumwe chete zvaakafira vose. Robva radzoka kumedzi dzokudenga robva rati vose vakafa. Mumwe chete wakatadza zuro muIdheni. Bhaibheri kati vanhu vose vakatadza vakasasvika pakubwinya kwaMwari. Bhaibheri pano rodzoka roti mumwe chete wakafira vanhu vose. Robva radzoka robva rati zvino vose vakafa. Tine pfungwa yatoda kuvharira nayo mukati mezuva ranhasi yokuti iko vhangeri rine zvipoka zviviri. Kune rinonzi the objective gospel nerinonzi the subjective gospel. Objective gospel nderipi? Nderokuti Kristu wakafira vanhu vose. Vanhu vose vakafirwa naKristu. Wakafira varoyi, wakafira mhondi, wakafira chero waunovenga, vanorepa, wakafira kunyangwe mahomosexual. Vanhu vose hakuna usina kufikwa naJesu, nokuti Kristu waida kuponesa vanhu vose. That is objective. But the gospel can be subjective. Nderekuti vanhu vose zvavakafikwa kune umwe neumwe aritenda rinova simba rinorarama mukati meupenyu hwake. Kana Kristu akatifira tose, iwe ukazvitenda kuti shuwa Jesu wakandifira, saka neniwo handifaniri kufa, ndoda kugamuchira Jesu kuti agone kuripira mhaka dzangu. Vhangeri rinotanga kurarama muupenyu hwako. Unogona kurarama nhasi iwe semunhu asina kufikwa asi wakafirwa. Musiyano ndewei? Mumwe agamuchira, iwe hauna kugamuchira.
ndosaka bhaibheri rati kuna vose vatenda havazofi asi vanova neupenyu husingaperi. The gospel becomes a reality mukati meupenyu hwako. Shamari, muupenyu hwako unoda Jesu. Unoda Jesu akatifira, unoda Jesu akabhadhara zvose, unoda Jesu wakauya akasiya umwari, akasiya denga, akatida tiri muchimiro chatiri. Hakuna anoita zvakanaka kuti adiwe naMwari. Bhaibheri roti Mwari wakatida isu tisingadikiki. Pana vaRoma chapter 5 verse 8. Ndiri kuti gamuchira Jesu, tenda nyasha dzake, gamuchira zvaakakuitira pamuchinjikwa, zvakaitirwa vanhu vose, iti zvakaitirwawo neni. Kana ukazvigamuchira izvi, vhangeri ratinotaura nhasi rinova chokwadi chinorarama mukati meupenyu hwako. Kunyange ukafa, asi upenyu hwako uchakudzoserwa zvakare. Ngatinamatei. Ishe vari kumusoro kudenga, Faro wedu mukati mezuva ranhasi kudzidza pamusoro perudo runoshamisa rwaMwari wakaita munhu, achitevera munhu wakanga avira muchitema. Munoutaura somufananidzo pane imwe ndima kuti ndeupiko munhu unosiya makwai 99 achitevera rimwe chete gwai rakarashika, osiya 99 asina unotarira, oenda kune rimwe chete raita musikahwa rikasara kumafuro. Imi Mwari ndozvamakaita ini, makasiya zvose, makasiya denga, mukauya panyika kuvhima inini, kuvhima hama dzangu, kuti isu tose kana tatenda kuvhangeri renyu nenzira dzenyu dzokuponesa nadzo tirege kufa asi tigova neupenyu husingaperi. Upenyu hwedu hauna tariro kana imi Mwari musina kutipa tariro iyi. Tipewo tariro inoenda seri kweguva, tariro yekuti kunyange tikabatwa nezvigwere tikafa, tine tariro yekuti musi wamunouya mukuru muchatimutsa tigogamuchira upenyu husingaperi. Tariro yekuti kunyange panyika pano tikatambura, kunyange panyika pano tikashungurudzika, kunyange panyika pano zvinhu zvikasafamba zvakanaka, in these few years of probational life, imi Mwari motipe ivo tariro yokuti seri kwezvizuva zvishoma kune upenyu husingaperi hwamakatipa muna Kristu Jesu. Itai kuti tizvigamuchire. Kune vari kutogamuchira munguva ino, itai kuti vhangeri iri riraramike mukati meupenyu hwavo. Mutipomborere tose muzita raJesu. Amen. Sipambadweni la paya usindisi wakitikazi na mikona ngakezi siswa tumisa yena tumisibizo nikababa Okwatlanjwa enhliziyo otumisa yena sikhulu sona isimanga isindisiwe ezonweni kumnandi uJesu hlala nami otumisa yena Tumisikamala Tumisibizo Lapo batlanjwa enhliziyo Tumisayena Emtonjeno bilisizoni Itabile sengingenile uJesu usengihlambile Tumisayena Tumisikamala Tumisibizo Lapo batlanjwa enhliziyo Tumisayena Wozakulo tombo omnandi
namhlanje uhlanjisiwe uphelele tumisa yena tumisa yena tumisibizo inhliziyo yami tumisa yena tumisa baba igama lakhe apokwahlanja inhliziyo yami tumisa yena baba igama lakhe libonge tumisa yena He leaded me, oh blessed thought, oh words with heavenly comfort fraught. Whatever need, wherever I be, still teaches God's hand that leadeth me. He leadeth me, by his own hand he leadeth me. His faithful follower I would be, for by his hand he leadeth me. Sometimes nights of deepest gloom, sometimes where Eden's powers blew, by waters still or troubled sea, still 'tis his hand that leadeth me. He leadeth me, by his own hand he leadeth me. His faithful follower I would be, for by his hand he leadeth me. Lord, I would clasp thy hand in mine, nor ever murmur or repine, content whatever, Lord, I see, since 'tis my God that leadeth me. He leadeth me, by his own hand he leadeth me. His faithful follower I would be, for by his hand he leadeth me. And when my task on earth is done, when by thy grace our victories won, in death cold when I will not flee, since gone through Jordan leadeth me. He leadeth me, by his own hand he leadeth me. His faithful follower I would be, for by his hand he leadeth me. He leadeth me, by his own hand he leadeth me. His faithful follower I would be, for by his hand he leadeth me.
Jesu ngitandu kwazi kichela banyengo musa batole ukuqolelwa koweza ungusifela okunye ngojesu kunye ngojesu yena mina wango phela yena ngami wazithela ngojesu mangifundiswe ngeyakho qondo ngazizwe moyo ngwele fundisiwa haveza ogu kaKristu ogunye ngojesu yena mina yena ngami wazithela nayu Jesu bangizwane nayu Jesu sungithandane ongizwe izwi lakhe kimi likhuluma konke kimi okunye ngojesu yena mina wangophela wazithela ngojesu nabubu kosi kihlabelo kibabaze kingathuli ngani udlulo okunye ngojesu yena mina wangophela baba wazithela okunye ngojesu yena mina wangiphelela wazithela wangophela yena yena mina wangiphelela wazithela